Zimbabwe kwa kukazira kupina mchika mchechipiri kwa takuita kandipe kutenda zakanyanza kuna mai leti chawira watangati nao from Midrandi mu South Africa Joburg Professor Afe Chirongwa mbuna kuzio zakari kuti Chirongwa muno kwanza kuchibata pa podcast uyeze pa YouTube change chapo utakuta kumbofamba nima Hauna zote hizo hako, hapana zono mandita, hapana Chirongo mnopo ni mafarijet promotions kumanya kutendera nenyika yozi kutagawa imbewe Zimbabwe kwa unza pa Chirongo Makati iko pa Zimnet Radio, warukutibata wezi thank you so much for choosing Zimnet Radio, the people's choice Skondozo zindoso atino itaka Zondorinoya pa Chirongo ndengendini chikoma na jinonzi Gailo Damura Neva kona Blake Hammer Boys album rinonzi muriva munei Rika indi wano kutinika tuere Rika mboka nonzi chiripo Ye mkuma na ndi ngindi na ye Pa sondro nuti era maru watu chengeta Rain.
Chiripo chaita kuti usabudirire. Kuita kufuridzirwa niwe ukama chayano kufuridzira ukatambura. Mukoma Gelo Damora nevagoma no Black Hammer Boys album muriva munei. Aiwe gaiwe kamukana chiripo. Mukoma ndinge ndinai next week pasungura sungura wiki. Ndiani ngaripo live pachirongwa huchi pasina nyuti. Kukonzeresa mavhara chete promotions. Sorozo deiko. Bana zomna mondita. Kufara zeri mure Zimbabwe. Inzwa waya chinzwa. Mitsheshar nonzi muriva mune mukoma Gelo Damura. Ndiva koma no Black Hammer Boys va koma na imirakataura 6 tracks. Sati ndi vananya so kubudzorera ibata kuti ndi andinenge ndinda ye pachikamu chino teera. Ada pachirongo chino teera next week. Yo sumudza imbe we Zimbabwe showcasing some talent. Akoma na vatsotsa vari kusumuka. Kuchemera kwadzimu, kuchemera kuna Mwari kuti wee ndatenderedzwa riminzo kana pana kwandiri kuenda.
Kuta tambura inini kutambura kutita. Kama kana zichiripo zhuwa chiripo chawakaizirwa chiripo chawakatsikirwa kana chawakadyiswa. Chiripo chekuita kuti zvinhu zvako zvisafambe. Haimi gaimi. Kune vanhu vane mwoyo wakaipa. Kuipa kunge jamena mino. Kusadaro wewe. DZ kata tapina mtizete mukoma soma mafia ndemele. Papa moya kanzi dada newako ndiri kutora kambo kanonzi kufa inguva. Asambozvikaya zvako kuti zvazoita sei zvakaita sei zvikatzoti chii ndonguva yacho kukwana kwayo. Haupa maitsvaidzva. A brand new release. Never go wrong with Simnet Radio. Usazoura ya mumwe nemushonga nekuti ndati kuvainguva
kusazo uraya mumwe nemushonga nekuti ndati kuvainguva ukango uraya chete chete mutemo wenyika tinokubata ukango uraya chete chete mutemo wenyika vanokubata ungatsike munhu ugotiza mwari samatenga vanokuona ungatsike munhu ugotiza mwari samatenga vanokuona ungarare hope dzakadini mundangariro dzako unozvifunga ungarare hope dzakadini mundangariro dzako unozvifunga nyaya yezvikwambo weduwe nyaya yezvikwambo inyaya yakaipa nyaya yezvikwambo weduwe nyaya yezvikwambo inyaya yakaipa kusazouraya mumwe nechikwambo kusazouraya mumwe nechikwambo nekuti ndati kufa inguva kusazouraya mumwe nekumuponda nekuti ndati kufa inguva kusazouraya mumwe nekumuponda nekuti ndati kufa inguva Brand new releases with Mofaro. Maso, mafia. Denda brothers, kubuda nemudzet mabwa mitsvaitsva inonzi dadane wako. Ngombe haikona kuzouraya munhu nekuti ndafa ndati kufa inguva. Sokora mwari rinotiudza kuti takasikwa nomufananidzo wamwari. Zvino kana uchiuraya umwe munhu iye akasikwa nomufananidzo wamwari iwe uri mufananidzo wamwari. Ini zizo angu ndanyarara ipapo. Kune vamwe vakaita kutakura zvikwambo kukwambura vanhu kupfuma nezvikwambo kupfuma neropa revamwe albumu rakatakura 6 tracks kambo kanonzi kufa inguva kune vazhinji vatungamira mukati mezuva ranhasi munhu anogona kurwara asi nguva kana isati yakwana haashaike akisidendi chainoitika mumwe vanhu achipona nguva ndo inouraya munhu kwete chirwere ndokuimba kuri kuita mukoma somanda ndevehele malegends malegends emzimbabwe music ndichamboona kuti ndichavabaunza here pachirongwa panapa ona kuti ngavabati here tombonzwa kuti zvakamira sei nokundizivaka kana ndakudai izvi kuti ndinonzani inini kutibata ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi mopona mafaro chete promotions mazvita mazvita mukoma soma habva muri kuwanika paog unokwanisa kuti ndikubatise namukoma sumanda pa WhatsApp number yavo utenga madzi kubva kumbaimbi maog chaiwo chaiwo yega yega thank you kufa inguva vanouraya vamwe nezvikwambo varipo isitoenda kumberi chete nekuti takatengwa neropa haropa rajesu mukombe wemvura augare kutimu imwe chete unochinjanwa rwendo runodatura waita munyama mukoma wamirira bhazi muzirembeva ari uye meko tapinda muovertaking lane manje takuovhateka manje shiri achiri kurarama anodya masose asi kana afa anodyiwa ndiye masose gudo ranga rajaira kupa munda wangu wechibage ndondo unonda kari mamhiripiri ndokwandaita paobhamba yakanzi ruoko rwasei mugoma albert gats orchestra mawambazo kamba kanonzi uri mukuru buda zvavo nemuteni wadhumo azi boys dzepabandimba aundidididi vakoma naimi handitone handitone mukoma gats handitone aubeto gats ende
orchestra mambuazo Bora mbiri Online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Waita mnyama mwengi Warima mtara manji
Warujam passage. Zozio mo upenyi ndicho kuti chipo chemunhu chiri muropa. Chenjera uzomirira bazi munzira yembeva nekuti haruende ikoko. Dzikana kuti unoisisa matawos mu one room yaunoroja kwa mazai. Vakomana imi. Munhu kana ane chipo chake ndichake uri mukuru chete. Kasunzwa munhu onzanzu waroja mupasiji yekurima mutara unenge usina zvawaita makati makati komese muri kuti bata makati gomkoma bet guards nevakomana orchestra orchestra mavambazvo albumrene 7 tracks inonzi ruoko rwaze zvese zvandiri kuita izvi ruoko rwaze nekuti ndovana nditungamirira ndovana ndikundisa. Yauya yauya zvamuchose sungura kuendesa sungura kumberi kuti igare kumberi kunge homwe ya proni vakomana imi. Woo isa umufumi number one in Mtare DJ Mafaro, DJ Mafaro Mafaro chete promotions uchi pasina YouTube. Chipera kamba ka get more for my ambition and team more fame. Unorongedzerwa musamba nevakomana vachiva vanokurongedzera. Let's support our artists kana vari da bhamero ndibati pa 0786178392. Connecta namkomau bet guts. Uwana zvako album racho na live in direct kubva kwavari. Makadi zvenyu. Zita rangu ndinonzi Albert Guts. Chikwata changu orchestra mambazo. Makati rayo number 1 internet radio station. Zimnet radio. Inounza dandaro, zidzo, varaidzo. Inokusanga ndisaidi zvakasiyana siyana. Uye nevakasiyana siyana. Mimanzi zviripo. Inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka. Huchi pasina nyuchi. Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it?
This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Kusumuka wanda ita ndirikuno zangana na chief tatenda pinji zisungura pastas pana boy mazita kufekerana au kwa mitecha ino zichibakera chenya zaka mbaka na nzufamba inezo doba nikaneza kane video ino zizikirira my way ikati nzwe kukumbira isho mazimba uzafamba inezo The hottest new music, the hottest new music, the hottest. On Zimnet Radio. And
ite zvokusona mabhodhoro ini ndikanda ndakuzondoradanura mabrenda dama releases mabribribri albumi dzese inonzi chibakera chenyazve yakalota zvoya 6 tracks warida warida albumi ndibate ndokonekita nakomata tender pgz nethe holy superstars uzwanira og zvako uzwanira original famba inezo Mari patinofamba teka pai pai titwenyerwe nenyenje dzinopenya tione tione kwairi kuenda imikai mabhomba rakanakisa mani rakanakisa anobuda zvone mamutoko mu kubhokore kwakawa makadiko hana samutoko tumboita makedekede kama kedekede ndokutungamirirwa nawozana mano holy superstars and I'm come at tatenda pinjiza bama itsai tsai runs bagera chenyaza ita kukindiswa nenyaza kuti baba baba inyaza dzeka dzeka mazita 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 chief mazita afambira pamberi nechirongwa kupinda mwepwethe ndikusangana na mukoma effect muchoko ndingwerewere best sounds chikomana chikuhwedza uko akamboka nonzi Marcelo na Marcelo mreseko ana Marcelo kuchingamidza pachirongo In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Coming on.
kusambara za mavaro kuchutika waya orulipo wa zemdereri on Zimnet Radio. Kufambidzana nevakadiwa kare kana vane dzimba dzava. Zvinokwadzisa masela zvinokwadzisa. Tsvaka wako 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 wako. Kune vamwe vakaerera nekufambidzana nevakadiwa kare. Ameno zvako. Ikaisira kuzara kwai unoda kufambidzana nevakadiwa kare. Goma FM muchoko enkwero rebesi sounds kubuda nemwepo FG komana chekuhwedza. Album zvakaita muupenyu 6 tracks. Seiwe kai wendeita mashura kani ndeita mashura nemavharo kudurudunura. Apa komana vazvazva. Asi mune tine flavor in a danger. Awuzomoda. Bata vese mori pachirongwa huchi pasina nyuchi na mavaro wa mavaro. Oh, mavaro chini promotionsi kukunzira imbi watsa watsa. Mbaro zumuka upcoming atizi zambara za manzi za. Debut album, debut album rewa kumano mkwerewe best sounds kubudani mepwe thum. Mkome efeti mchoko. Efeti mchoko. Kamukana zumasela anzi chenjirira nyaya yaku ya utokite yuku majisana ni wakati waka. Zino kuwa dzizi shachi miro na zeze napa tango tizana kumsana kumsana zino taura nyaye kutsura wanuda kufambi zana ne wakarorwa kare chikoma na jino zitichaona majiwa and African roots o kamba kano nziwa kazi vivano. Oh,
kuimba usiku baby. Kuva pa pamri mwe chetero nezita avakadzi vevanhu. Nemuchoro wane matsotsi. Muro wane matsotsi. Matsotsi ari kutaurwa hazi matsotsi mbavha maroba. Matsotsi chirwere. Ziva kadziva nokuva pa bomb rine zita rimwe chetero. Chikomana tichaona majiwa in the African roots. Aiwe siyana nazo mani iwe zvekumhanyisana mhanyisana nevakadzi vevanhu. Imi madzimai acho musabvumidzwa kumhanyiswawo nevanhu vakarora nai. Zviri kwese kwese. Zvinokuwadziza nokuwara. Rako.
ndokandeta papa murakanzi dai mugoma Nelson tswatswa akamba kana nzimbo murereverere nengaroha nematsotsa tama nokadze vanhu abvaro apazi murereverere murisese murikubata mana mavharo mavharo handitone kurisei kwa mori kurisei kwa kunobviwa Locked on to the
hottest station. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zimnet Radio. John Mutoko wakazotaura zvikanzi kwenyu muno tukamba vhaire parufu kana pambi hadzirewe zvinenge zvangonzi mumureverere ya ukatamba nevakadzi vevanhu hokoyo roone matsotsi mukoma Nelson tswatswa pambo maikanzi dai akatakura 6 tracks ikambo mumureverere kana ane zvaibata bata zvaitaita zvingazikanwe nevanhu reverere sikora maria inisiva reverere paridza ikunzwa reverere vangu vacho paridza vakuru chaivo chaivo famba nevhangeri vachiparidzira vano vachiparidzirwa zvaka reverere reverere zvinoita chinyangadzo soka chinonyangadza mhani reverere reverere wangu reverere Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com. And fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. Ito sumudza chitima chemavharo. Vanoda kupinda huya isi chitovambe pamwe chete.
kupinda wanukita pa pamitensha inonze Helping Hand Padika Msakara mkoma Padika Msakara Orchestra Youth Kings kama kanonze Smart Chete Usandono kuchena chena kuni ndezu wa mwezi Apana Chango Release.
ukarova smart unoita kunge une yese vanhu vanofunga kuti une mari kana kuti unopfeka zvinhu zvinodhura dhura nyamba smart chete kugeza aimigai maikone kuzoisa mupono pese pese zvinodzikisirisa mucheno cheti inonyatsodaka mponi kakati twa trousers inodaka mponi kakati twi kanocheka nhunzi smart chete kamba karikubva kuna nguva padi kamuzakara and orchestra youth kings nekubamba rakatakura 8 tracks inonzi helping hand muzambo wedendera namavharo wemavharo vari kutibata thank you so much for choosing Zimnet Radio Handi tone. Upcoming artist, eh? This is Kanga Nizera album Rawrach 8 Mkoma Ivava. And let us release it. Zichango Burwa. Piva. Home and Rukus Granji food that this is Zango Ganiwe. Tinema not to come. Tango food the jet. Marida upamiru ndi bati ndo connecta na nguma padi kama zakara kuzwanira OG zako original copy ndio satuni itapa mafarijeta promotions huchi pasina nyoji sumuza wa imbewa Zimbabwe it's support our Zim artist rakanaka kisa kubitipuwa za mtereli ikonu bata ori koko Facha facha tapinda mugweru nechando ichi chando chomugweru ndochinenge chediaspora I respina patai in the voice of professor album itaicha not punish the devil album itaicha branded kama kana dzida yasiri Jesu dai musiri mi Jesu A brand new release. Bye.
kwangu wangu akutofunga kuti kurwara kwandakuita kwakutopera kwazvo. Asi regai ndichi ndamborova kamwe kambo kabva kuna mukoma Somanda Ndebele vakati chinoora munhu inguva. Unogona kurwara ugorwara ugorwara ugoita sekuita sei asi nguva kana isati yakwana hove nguva ndoinouraya munhu. Kubva pabhomu ichaicha rinonzi Punish the Devil rine A-Drex mai respina patai kubuda nemugwerumo The Voice of Prophecy kama kanzi dai asiri Jezo takakomborerwa kandi takakomborerwa. Zimba rajesu rinoshamiza kubva kuroverwa pamuchinjikwa chitadzi kuroverwa kutadza kwedu kwese isusu tazotadza here twakuti kukunetsa kuti iwe ita maserious naikane kunamata ita maserious kuda kutamba nesoko ramwari. There's power in healing, there's power in the blood of Jesus. Rinoshamiza ropa raisho mazimba oze kune zvipi zvokukunetsa pfugama unamate. Maita maita my respina patai in the voice of prophecy kubona nemugweru umo rakanaka mana rubamiri kuna varofara zvavo dzechitendero rakanakisa rubamiri dibate ndokonekita navo kuwana OG kubva kwavari. Rama ndakatsika ipapo Mugoma Joseph Joseph Tivavire in the house of blessings. Kubuda nemubudiriro. Mbakananzi ndotsvaga imi moga. Imi moga chete one out. Kambo karikubva paubhamu ijaija inonzi mwana wehumambo mukoma Jose Jose Tivafire. Yeah.
Bamba Tinyara Yota Bamba itaita inonzi mwana wemumambo ine tracks. Kukoma Joseph Tiva Phil in the house of blessings ubona nomubudiriro. Tinotsvaga imi moga Jesu mukutambudzika mukuita zeiko mukunaka kwezvino. Tinotsvaga Jesu chete ufunge zvako. Unorwana paoji chete kane. Ndibati ndikupe namba yavo ukandirwe manzi ukomborerwe pa WhatsApp. Imigaime. Ita zeiko mavharachita promotions kukonzeresa varikubata tepachirongwa kuchi pasina nyuchi TZ Studios South East of England Zimnet ine flavor ine danger the people's choice aimi gaimi kufamba nedziri kupisa zungura gospel zese ipapa Turamba takaita presoni papo turamba takaita presoni kupinda kandukita papo bambi yakanzi exoda zichikoma na chinonzi tainashe babada aramba kanonzi anurapa moyo a brand new release Zimnet, Rainet.
Kakuara, moyo yakaputsika yakapwanyika kuti pwa inorapika pamberi pacho masimbozo. Jesu anorapa iwe. Kubva papamwe rinonzi Exodus chikomana tinashe babada. Akama kananza anorapa moyo iwe moyo wako unorapwa mhani. Wanyarara wouimbira chinyarara moyo wangu. Varukuti bata, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Ndi mavaro wemavaro pa huchi pasina nyuchi. Chirongo chamunopuwa ndi mavaro jete promotions. Data say goes it. Kufambani wana Zimbabwe. We support Zimatis.
ndakambaitaura kuti pano mwa munhu kuti anovenga munhu munhu akavenga yakafa neguva rake anorivenga futi chiko chawakatadzirwa chekuti unobva tadza kuregerera munhu vakomana inga mwana komana wamwari Jesu Kristu achiroverwa achibayiwa but he kept telling them that I love you ndinokuda zvakadaro uchinditira utsinye ndokuda zvakadaro ndombopinda mukereke katoparidza mwari vanotiregerera kunotadza kuregerera neiko bitterness pane vamwe vanedonha bitterness pamwoyo apa kadosike bitterness do kabitterness kanogara kari pamwoyo apa tokanamatira izvo katsanyira muzita rajesu kabve izvoda munhu wese nyange anokutadzira mazviita mukoma tinashe babhadha kamba kanonzi anorapa mwoyo kubva pao pamaexodos chacha yekatsono vakoma naimi Janja Express cheche panze aizare mwana wa maisisiria butsu butsu size 5.5 kumusha kunjanja kwa masara kufa kufara pajaya pa maburu mango kamba kano zindo zisu ngirira mkuma makingu wa zaba mita izwa chaja ikazona Every time you turn us on.
chinyanga Sifeza chibangusa Farai matope betu bae Fungai maslaka Talk more for ya Number one Auno kanga mbeu kurima kwa ramba Zita wakazimba utano jiwa hata ure Zuku swipira baby mari Ina uzina kurora Zuka fanana nekuisa matia uzimu One room heo kuroja Wakuma naimi Ina rengarurudoka Uzino zoshata kana wazora ambiwa Kana rendro dazo tichibuna Ndopano shata zinu zese Kufa papa mitsaisa ino nzichaje Kazona ina 7 tracks Mokoma makingwazi njanji express cheche panza izare Na ime Kijamu wanepi asinga futsile ngombe Nunga weruda wangu uchachose Kono wanofutsila ngombe mwinda weruda wamwe Isirwa minzwa unobisirwa tsono Kuisirwa zvimona mona Kuti zvinhu zvako zvirage kufamba Variko vanhu vakadaro imiga We'll be right back.
maita maita mkoma makirukwani kapa OG album racho warida ufungi zako tibate pa 0786178392 ndo kupa namba za mkoma maki woku kandira OG woku kandira mbichana. Thank you so much. Ikamba kanku upezisera mkati mezuara nazi kufa kuna mkoma poma zore tura uta wangu kama kanzi dare renyu. Never go wrong with Zimnet Radio. Mucheri wanaraka kumira isera.
chero mukasha nya Chero mukasha nya Chero mukapumuta nuri wadara kabira sira Chero mukasha nya Chero mukasha nya muchari wadara kagumira sira Chero mukasha nya Chero mukasura zvinyu ndinongomira sira chero mukapoda chero mukapoda mafuta ino ndinongomira sira chero mukapoda Kamba kana nzitora uta wangu mukoma poma dzore Aibidarere nyimi rare vanhu vakwegura kana Kana mukapoda poda kana mukaita zei ama chembera Achende munozorora kana enda munozorora Asira vachideki Andazeka zvangu ndazeka Achende kumudya ndigere Munozorora uko Chero mukapoda Kapenyu makaita wani Chero mukazora Munuri wadaraka kumirira isera Azukuru wakumirira ikudzimba uko Ende munotama na azukuru Chero mukapoda Aya Chero mukapoda Mukoma po mazora thank you so much Chero mukapichuka Munuri wanaraga mirazira Richinjezera kana mukaita zei mukaita zei Munongora mamuri pamuri ipapo Chizorora iwe diwe Diko kapakaita kamuka mke kupedzizera mukati mezuara nazi mure Zimbabwe Muzakanga nuchirongwa chengi chapa podcast ipa station website Kana kuti uka subscribe kuma Faro Huchi channel ipa YouTube Nosangana na chicho chone wangu wa imbi zakari watinenge tichikandira manzi zawa ikoko Support our Zim artist manzi zese za manzo pana hapa Muno kwanza kudziwana kuva kuna wa imbi vacho live and direct Nizili pamo OG Mwari akatitendera pachirongwa cheso ndirinouya ndinenge ndina mukoma Gailo Damura vanofamba nechikwata chinonzi Black Hammer Boys Album rawo nonzi muriva munei Kune vatanga nesu kana kuti pasekendi hafu patatanga ndarova kambo kanobva kwavari kanonzi chiripo mavafila mukoma Gailo Damura Watinenge tinawo pachirongwa cheso ndirinouya Nenge risungura wiki Maona nyaya yacho, kunaka kwazvo Mafaro signing off, ndatenda zvangu Mwariku Zimbabwe wasati vanyoresa kuvota, ina munyoresa mvote Diaspora vote ikanziri kupinda, ndisu wacho wanenge wari kutomhanya kuno vote, kuno nyoresa Thank you so much, mwari Zimbabwe, ndatenda zvangu Thank you for supporting Zimnet Radio, kwesi kwesi kwa mwari Ndadisa mani Chingitizana zvakanaka, mwari wenyasha ngakuitirei zvakanakisisa mfunge zvenyu mwari Zimbabwe Atende zvangu kasinga peri kasinga gumi. See you next week. God bless you.